Vaparidzi vechishanu vakasimuka vachiparidza nguo tsvuku kana vachiparidza Jerusarema vachituka kana vadzidzi. Vanobva vazviona kunge vagona kuparidza stereki vachiti aiwa tinoparidza, vasingazive kuti vane mhosva kudenga. Kana uchiparidza vana venguo tsvuku hauparidze uchitonga kana kuparidza uchitaura kana une pamuromo uchitaura uchiita ngo uri kutukirira nguo tsvuku kana kutukirira Jerusarema kana kutukirira vadzidzi. Munofanira kunge muchitokumbira ruregerero kunguo tsvuku, moti imi venguo tsvuku takakutadzirai, vakuru vedu vakakutumai kumakombwe vachiziva kuti hamudzoki. Iye Micho zvaakatumwa kumakombwe achinzi enda kunodzora makombwe, vaitozviziva kuti Micho uyu haadzoki, asi hapana chiteuro chavakavaka, hapana zambuko ravakavaka, hapana chavakamupa Micho uyu kuti agoenda nacho kunodzora makombwe. Ivo vaifanira kunge vapiwa simba rinonzi Isaka pamisi mitatu. Simba iri raizopiwa ana Manuero, ndo simba rimwe chete raifanira kuturika chanza Micho kuti aende ane simba rinonzi Isaka. Akaenda kumakombwe ane simba rinonzi Isaka, anoakona akaadzora. Zvino ivo vanga vasina simba rinonzi Isaka, ndosaka vakarambidzana rambidzana kumuturika chanza Micho, zvichinzi usamuturike chanza, hauna simba rekumuturika chanza. Kuti iye achizobvuma kuti aiwa neniwo inini handina simba rekukuturika chanza Micho, akaita sei? Akati aiwa Micho, tanga waenda iwe kumakumbwe, kana uchinge waenda ndozokuturika wadzoka. Ivo vaitoziva kuti haadzoki. Saka kuti kuve nenguo tsvuku kana kuti Johane Masowe enyenyedzi nomwe, vaitozviziva kuti Micho paaenda kumakombwe haadzoki. Vaitozviziva, vakatomuudza kuti nhaiwe Micho, taona wadzorwa iwe nemakombwe, nhaiwe Micho, taona vese vakuteera iwe vavawo makombwe. Asi hapana zambuko ravakamuvakira, hapana chiteuro chavakamupa, hapana zvavakamupa kuti abatsirike. Vakangomusunda kuti enda kumakombwe. Micho akaenda, anga atumwa, angaita sei? Akaitawo zvaakakwanisa. Asvika ikoko ndokudzorwa nemakombwe, ndokuitawo gombwe. Saka vanhu vekuchishanu manje vakusumuka vakuparidza kuti Micho igombwe, Micho igombwe, Micho igombwe, musapfeke machira matsvuku, zvakadai zvakadai. Munofanira kutotaura muchiti vana venguo tsvuku tinotokumbira ruregerero, takasundaidza sekuru venyu kumakombwe tichitoziva kuti havadzoki. Saka mhosva inonyorwa kwatiri nekuti hapana kundiso yatakavapa. Iwo machira matsvuku ari kubata uyu tisu takatotanga nawo isusu muchishanu. Izvo zvipanwa zvavari kuveza tisu takatotanga kuzviveza. Saka zvese izvo vakatozvidzidzira kwatiri. Saka munotokumbira ruregerero nekuti ndimi makatanga nenhau, ndimi makasundaidza Micho kumakombwe. Aifanira kupiwa simba rinonzi Isaka, zvino havana kumupa kasimba racho rinonzi Isaka nekuti vanga vasina, vakaritiza pamisi mitatu. Kuti vachibuda pachena kuti aiwa isusu hatina simba rinonzi Isaka, vakati aiwa tanga waenda, kana waenda uzodzoka tozokubata musoro after 7 years. After 7 years vaitomusundaidza kuti aende, vaisada kubuda pachena kuti isusu hatina simba isu rekukupa. Saka kana wakaenda usina simba unodzoka here? Haudzokezve. Unodzoka kupi iwe wakaenda usina simba? Aifanira kupiwa simba rinonzi Isaka. Saka akaenda ari iye nesimba rake rinonzi Maidhona kana hameno ngirozi dzaainzwa idzodzo hadzidzore makombwe idzodzo. Idzodzo hadzina kana dhoo nemakombwe, idzodzo dzinotodzorwa nemakombwe. Saka vakamuudza vakati uchadzorwa nemakombwe. Zvimwe chete nevana veJerusarema, ngatisaparidzei tichivatuka nekuti iye Dhasuwesi akauya pamusoro pegomo apa akatsina nyaya, akatsina Andira naGinatio vakabvuma pamweya mutsvene, vapa nyama vakatanga kumutuka. Uri wekudandi akutosekwa paya, akubatwa neshungu nehasha. Munhu ka munhu anoita hasha ka, akuburuka pagomo akuenda kupi? Kudandi. Akuenda kupi? KumaJorodhani. Akuenda kupi? Kuzvipanwa. Zvatanga kupi? Zvatangira muchishanu. Zvatangira muchishanu, zvatangira muchishanu. Vakasekana sekana, vakamutuka tuka, akabatwa kane hasha dzake, akaenda kunobata sangano rake, akavaka sangano rake. Dai vakamubvuma akadai Jerusarema izvi pasina. Dai vakamubvuma dai zvipanwa zvamuri kutuka zvacho zvisipo. Saka imi hamuzofanira kuchallenja imimi vanhu veJerusarema muchivachallenja. Munofanira kutoti nhai imi vana vaJerusarema, sorry, tokumbira regerero, takakutadzirai. Baba venyu vakatouya kwatiri zveshuwa imi nenhau yavo baba venyu imi. Takavaseka, takavatuka, vakabatwa neshungu nehasha vakaenda, takavasiya vachienda. Hatinambovatera ikoko. Nanhasi hapana akatombotera ikoko, takavasiya ikoko vachiita zvavaita. Tisu tapiwa, tisu ana baba ka, Johani Masuwe Chishanu ka, tisu ana baba ka, vana vauya ka, taakutuka, taakuvadzinga. Tapedza kuvadzinga tovashora futi. Saka imi hamuzoenda kuJerusarema imimi muchiparidza, muchivatuka kana kuvachallenja. Munotoenda muchikumbira regerero kuti nhaiwe mwana weJerusarema, sorry, baba wako vakauya kwatiri, takavabvura bvura, takavatuka tuka, takavaseka, vakaramwa vakaenda. Sorry nezvatakaita baba vako, chidzoka kumba. Nekuti ukasadzoka kumba, mhosva inonyorwa kuropa redu, tisu takakonzeresa. Kana ivo vadzidzi vavo vamunoti Wimbo akarasika, vaitopikirana kana naWimbo. Wimbo akaprofita zvaakaprofita, achiprofita mumwe munhu achiti ah, ndaona baba iwe warasika. Mumwe bva asumuka achiti ah, inewewo Wimbo ndatoona warasa mamiriyoni. Asi havana kuvaka chiteuro chekuti Wimbo asarase mamiriyoni. Havana chavakaita kuti Wimbo asarase mamiriyoni. Vaitoda kuwachisana paya paya kuti anewewo taona warasa mamiriyoni, saka hapana chaunotudza. Vaibhejerana bhejerana naWimbo achipiwa tsananguro dzekurasika, asi hapana chavakaita, hapana chavakavaka kuti Wimbo asarasike. Hapana chiteuro chavakamuvakira kuti ati uya tikuvakire muteuro dare iri uri kundi. Aiwa, vaida kuzomukona kana arasika manje, voti ah, hanti akakudza here? Hatakudza kuti ucharasa mamiriyoni, warasa vangani? Saka ndo unhu uri kuchishanu, unhu hwekuwachisana wachisana, kana kuti unhu hwezvigaro, unhu hwekusekana. Saka kana muchiti mabatwa nengoni kana kuti mabatwa nengirozi muparidzi yekunodzora vadzidzi, hamuende muchivachallenja ikoko. Munosvika muchiti sorry, tinokumbira regerero. Baba venyu imimi vanonzi Wimbo vakapiwa tsananguro, takavapa tsananguro, tanga tazviona kuti vachakurasai, asi hatina kuvaka chiteuro nenhau yekuti taida kuvawachisa kuti aiwa tisi tinodzinzwa. Takakuudza Wimbo kuti ucharasika, saka takakusiya uchirasika nekuti tatida kuzvipa isusu nyembe dzekuti tinodzinzwa ngoni. Saka vanhu vechishanu, musati maenda kunguo tsvuku muchituka, musati maenda kuJerusarema muchituka, musati maenda kuvadzidzi muchituka, tangai mati sorry, mozotaura nhau yenyu kuti nhai mwanangu, sorry, ndakakudzinga mumba. Sorry mwanangu, ndakakudzidzisa kuveza zvipanwa. Sorry mwanangu, ndakakudzidzisa kubata machira matsvuku. Sorry mwanangu, ndakasundaidza asekuru vako kumakumbwe. Sorry mwanangu, ndakaramba baba wako Dhaswesi. Sorry mwanangu, ndakapikirana naWimbo. Sorry, chidzoka kumba mwanangu. Ndo matauriro amunoita vana vechishanu, kwete kusumuka muchiita kunge munodzinzwa stereki muchitaura kuti Jakopo, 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 Jakopo. Jakopo upi wamunoti Jakopo imi? Jakopo upi wamuda kuti Jakopo, Jakopo? Munotosvika muchikumbira regerero ikoko kunguo tsvuku, nekuti dai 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 Micho akapiwa simba naEmanuero raaifanira kunge achipiwa, haimbotadza kudzoka kumakombwe, aidzoka. Asi vanga vasina kasimba nekuti vanga varamba misi mitatu, saka havana kumupa simba. Vakatorambidzwa Micho kunzi aiwa, usamubate musoro iwe, hauna simba rauinaro iwe, musiye aende. Akaenda asina simba, akadzorwa kane makombwe. Saka munofanira kutokumbira regero vana venguo tsvuku, sorry. Vana vevadzidzi, sorry. Vana veJerusarema, sorry, dzokai kumba, sorry. Kwete kutoita zvekutoda kuti kuvamanikidza kutoti zvakazodai Jacobo yei chichi chichi. Aiwa, izvozvo munotozozvitaura matanga makumbira regerero. Zvakafanana nababa vari kudzidzisa mwana kuenda kunoba. Kana mwana iye aba, musazomutuka kana kumurova nekuti ndimi mamudzidzisa kuba. Munofanira kutaura muchiti, mwanangu, sorry, ndakakudzidzisa kuba, zvinhu zvanga zvisina kumira mushe, panga pasina kumira zvakanaka, saka ndakakudzidzisa kuba, saka chisiya kuba uku, dzoka kumba, chikafu chiriko, ndaakushanda. Sorry mwanangu, ndakakudzidzisa zvisirizvo. Sorry mwanangu, ndakakuramba. Sorry mwanangu, ndakakusundaidza. Sorry. Kwete zvekuparidza usumuka uchichallenja ngochuku, uchisumuka uchichallenja, uchituka Micho. Micho anofanira kutokumbirwa ruregerero. Iwewe aitofanira kutokumbirwa ruregerero Micho, nekuti makamusunda muchiziva kuti haadzoki. Makati nga musamubate pamusoro, hauna simba rekumubata pamusoro, ngaangoenda chete kumakombwe, after 7 years anozodzoka, tomubata musoro. Unoda kuzopa munhu simba after 7 years? 7 years ese anenge achirarama nei? Simba racho anozoriwana kupi? Oda kuzomupa after 7 years. Ndosaka kakazviti Micho kangu nenyenyedzi nomwe kazvangu, handina kakupiwa simba racho randafanira kupiwa, saka ndoita se angaita sewo zvake. Micho akaitawo zvaaikwanisawo. Saka tinga hatituke Micho, hatituke Daswes, hatituke Wimbo, tinotofanira kutovakumbira regerero vanhu vaya vaya. Ndatenda hangu, ndatenda hangu. Ndimadzibaba akagrinda. Vaparidzi ava vanombondirambidza hangu kuparidza, asi aiwa, handi ndicharamba ndichiparidza. Vanoti ndoparidza zvebrand dzangu, asi handina basa nazvo. Ngavatonokumbira regerero kuvazukuru vaMicho kuti, nhai vazukuru vaMicho, tokumbira regerero, sekuru wenyu takavasunda, takavaendesa kumakumbo tichiziva kuti havadzoki. Hapana mutoro watakavavakira, hapana zvatakavapa, takangoti enda kumakombwe, asi ndaona usina kudzoka.